guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So you guys, today I'm here with a very interesting and amazing story of Ngwere Diki official. If you didn't know Ngwere Diki, guys, kuneka Ngwere ka Diki kari kupisa manje kari kurira. So Ngwere Diki official is competing ku Cup Clash yana Fanta and cheapest promotions. What you all know Cup Clash. And Ngwere Diki has been making rounds on my streets because kamwana kadiki kani 8 years, but my bars ne my lines are now, guys. Ano pisa anorira. And what's interesting about it is Ngwere Diki akadedzwa ku podcast na Ola 7 akadedzwa ku podcast nezuro, and he was saying a lot about himself zvakaita kuti vanhu vabatikane zvikuru because akapesera ati ndokumbiro kana pane vanokwanisa kutsvagira baba vangu basa vatsvagire vanoita basa rekuchera rekugadzira zvidhina, ende basa iroro rinorwadza because vanopinda makomba chichi zvakarwadza vanhu vazhinji, and a lot of people were willing to help. Saka nhasi makuseni, if you didn't know, Ngwere Diki ane stand akapiwa stand na MP wake. So nhasi makuseni amuka achinzi na Dr. Tagwirei. If you didn't know, Dr. Tagwirei is a businessman wemuno muZimbabwe anopinda Seventh Day Adventist zvakanyanya, and ane mabusinesses akawanda. So Tagwirei woke up this morning and offered vapiwa Ngwere Diki apiwa 10,000 bricks dzekuvakisa, plus Dr. Tagwirei is offering to pay Ngwere Diki school fees. And this is amazing, guys. School fees yemwana unenge uchitoziva kuti chimwe chikamu chatodarika, because school fees is a lot. Ndo zvatinoshandira vabereki kuti tibhadharire vana vechikoro ma-school fees. Saka kana wana munhu ati school fees I'm now paying, that's a relief, guys. We just want to say congratulations to Ngwere Diki. So far, and totongoti so far anemba at his age, that's glory. Ndo dzinonzi nyasha pamusoro penyasha, and we're just hoping that a lot of people will really step out vobetserawo baba vacho, because baba vacho anga chichema chiti dedhu vangu basa ravanoita chi rinorwadza. So we just hope kuti pane ma well wishers achauyawo achivabetserawo apo neapo, so that we make the community better, because ghetto rikawina tese tawina, guys. If the ghetto wins, we win. Ghetto rikawina tese tawina, tabuda matambudziko, and kubuda kwemwe matambudziko, it's us, it's a win-win. So you guys, this is it from me, guys. Ngwere Diki official iri kuenda mberi, atizivi manje kuti achawina pa Cup Clash ndiani, iye na King Alpha, because these guys vari kupisa. You also pavakaenda kwa Templeman kuti vese mabhazi vanawo, malines vanawo, tangomirira kuti vanhu vaende Cup Clash vaende unokompita. Thank you so much for watching. Make sure you like, comment and subscribe. Bye.